Hello guys, noswera seimurezi babotogashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I'm very sorry tatinonoke nhasi paita zvimatechnicalities. Aiwa ndanga ndambovhagwa but aiwa zvaita hazvo. Munongozivawo kuti it's a man's world. Dzimwe nguva you actually need a man who will be behind the camera to help because panenge pakati pei. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga kutora murume waboss lady vangu. Nyaya iyi ine kamwe kakutyisa kainako. Ndokuda kuti mugare neni kusvika kwekupedzisira. Makasimbere vatete ndikumbirei uregerero kuna mai Lee. Namba dzavo ndeidzo dzinotevera. Vatete ndakabva kumusha kwanhema uko ndikakwidza bhazi Dawn Line remakuseni riya ndichimukira kugere kwandainge ndatsvakirwa basa nemumwe mukadzi wemuraini medu. Ndainoshanda kwainzi kuTatenda Park. Mugoona mbuya vangu vainge vandirayira kuti kana ndasvika kumba kwevanhu vatete ndione mai Lee semukoma wangu, ndionezve baba Lee sababa mukuru wangu vasingatambwi navo chiramo. Ndakasvika pabasa zvakanaka zvinengei. Vatete imba yainge yakakura asi ni basa rangu hombe rainge riri rekurera vana. Mai Lee vainge vane vana vatatu, firstborn Lee kozoti matwins Leroy naLindsay. Vatete Lee aenda kuchikoro ainge ari grade 1. Matwins ndiwo ainge ane 3 years, ndiwo ndaisara ndichirera. Ndakatanga basa zvakanaka zvinengei. Mwedzi wekutanga wechipiri wechitatu baba Lee vakatanga kudzoka kumba kana mai Lee vasipo. Vose baba namai vaishanda saka pamba ndaingoswera ndine vana vaviri. Ndakatanga kupiwa extra money nababa Lee yandainzi ndisataure nezvayo kuna mai vepamba. Vaiti ndishandise zvandinoda kutengawo zvipfeko nekugadzirisawo musoro. Pasina nguva ngani baba Lee vakasvitsa shoko. Vatete babava vainge vakanda chiravo, ini ndainge ndatodlirawo. Takatanga kufambidzana nababa Lee. Kana tazogara rudo rwekubira runonakidza ndapota. Takafambidzana kwemwedzi ingasvika 6 amai ava vari murima. Mwedzi wagava rakadambura musungo. Handizivi kuti mai Lee vakanyumwa here kana kuti pane munhu akavatipa. Vakadzoka kumba masikati machena, zvinova zvinhu zvavainge vasingamboiti. Kwava kusvika ina baba Lee tichibata basa. Vakangosvika vakati dhoo berengende. Vakawana hai tainge tiri bise. Vakangosvika vakati havana zvizhinji zvavakataura. Vakatora flash ravo ndokuisa muhandbag. Kwava kuti hutu nemota. Vakaenda. Baba Lee kwava kubuda vari semi naked vachimhanyira mai Lee. Vatete mai Lee vainge vadoinda nemotikari yavo kare. Baba Lee vakadzoka vakatanga kundituka vachiti ndiri hure. Ndaivaka hure kemunhu. Aikaka kwendainge ndaite sei? Handiti mazuva apera aya taiwirirana, taive murudo here? Saka chainge chashata chii? Ndakapeka kangu kabhegi ndikabuda mumba mababa namai Lee. Ndakadzokera kumusha kuna mbuya vangu. Vatete mbuya vakashushikana kuti ndainge ndadodzoka nekukasira kudaro sei. Zvichataurika here kuti ndainge ndaita nhunhubu nababa Lee? Ndainge ndaita hunaradada nemurume wemunhu? Ndainge ndisina kuteerera dzidziso yambuya vangu? Ndakaita nherera isingachengeteki? Ndainge ndatadza kuita mwana akavimbika? Zvandainge ndanyengedzwa nemaswitsi sechanana ndaizodini? Kubva zvandadzokera kugara mumba nambuya, baba Lee havana kuda kuzombondifonera zvakare. Baba Lee vainge vatondibloka nechekare. Ndakaona sekuti baba Lee vainge vandishandisa. Ini ndini ndainge ndakapusa. Iko ndekupi kwamakamboona murume achisiya mukadzi wake wakabva naye kumandaka achitora zvako iwe Kabias? Ndakazviona ndoga kuti ndainge ndabhaisa vatete. Papera mwedzi, nguva yangu yevakadzi yakasvika. Vatete ndakafara kuti at least ndainge ndisina nhumbu yababa vaya. Nguva yangu yakapera ndikatanga kukwabvura kuchainge chava chii zvakare. Ndaiti ndikakwenya ndainzwa kuti ndazvimba. Ndaikwenya kusvika ndava kunzwa kutsva. Ndakaenda kuchipatara ndichifunga kuti pamwe chirwere chepabonde. Chirwere chepabonde ndainge ndisina kana chimwe zvacho. Ndakapiwa kamwe kakrimu kekuzora asi hazvina kupera, zvakatoita worse. Ndakatanga kuona kuti ndaiti ndikakwenya ndaibuda zvichena zvaiita kukwatanuka like. Ndakatora mira kwava kutarisa kuti chii chaitora nzvimbo. Kunyadzonya kwangu vatete zvandakaona zvakandimeresa nechando. Ndakaona nyadzona yangu ine mazai anenge spider. Akaita machena akaita kuzara kuti chere chete kunyadzona kwangu.
Ndakaridza mere zvokuti mbuya vangu vakamuka pamumvuri wavaiva. Zviya zvokuti unonyara kutaura unenge uchiri pakanaka, unenge uchiri pari right. Mbuya vakanditarisa vakadzungudza musoro, vakanotora parafini yaive muchivanhu. Vatete kwavakuisa pamazai akaita machena. Mufungo mambuya vangu vaifunga kuti vakaisa parafini mazai aya aizofa, asi kuita senge ndaveserwa moto. Ndakachema ndikati, mbuya, ndakuvara kane. Mbuya vakazondibvunza kuti ko chii chainge chaitika. Ndakataura chero zvainyadzisa sei. Mbuya vakarwadziwa vakati vaizoenda kuseri kwegomo neni mangwana, kwaiva nemwe mukadzi aiziva uye airapa. Takaenda kumunhu aizikanwa nambuya vangu. Akangonditi ndibheure kabhurugwa kangu kandanga ndakapfeka. Akati achinditarisa akati, rukau urwu runokonzerwa nekutora murume womunhu. Ndakapusa paya. Ndakaziva hangu kwaive kwabva zvinhu izvi. Zvainge zvabva kuna baba Lee. Ndiye ega murume womunhu andainge ndasangana naye. Vatete ndakati ndizame zvekufona kuna baba Lee. Vai vakandibloka. Ndakazokumbira shamwari yangu foni kuti ndivaudze zvainge zvandiwira. Baba Lee vachingonzwa voice rangu vakabva vakata foni. Vakati ndisafa ndakataura navo zvakare. Namba dzamai Lee ndinadzo. Ndokumbirawo muite ugwevedze pakati pangu namai Lee. Ndokumbirawo mundikumbire ruregerero. Ndakavatadzira zvakanyanya. Vaindiona semwana wamai vavo, asi ndakavaita benzi ndichionana nemurume wavo pavainge vasipo. Kukwenya kwandiri kuita chero Jobho handifunguti aikwenya kudaro. Ndava kufamba sedhadha, makumbo hachabatanidziki. Ndokumbirawo please ndapota. Mbuya vangu vashungurudzika. Vatete ndofawo ndakasvunurawo here. Namba dzamai Lee ndaisa pazasapo. Chadova chikumbiro ndachema hangu. Ndakarumwa nechekuchera, asi handifi ndakazvipama zvakare. Ndaiona senge mai Lee vakapusa ndichipengesa nemurume wavo. Izvo rinoziva zvaro garwe kutora jira richisiya munhu. Right. This pakaipa. Ndoda kubvunza kuti kana ukaona pakaipa, nekuti nyaya iripo ndeyekuti taida kuti timboblema. Ko isu madzimai hatitanika kuda kublema kuti murume unopenga wainyengere mwana. Or future sure, if you are in a position of power, why would you advise? Why would you abuse your position? Uchinyenga mwana amborambi. Asi msikana anobvuma kuti akakanganisa. Maoti kwai zvakaita unge spider web, so zvinhu zvachona zvakaoma. Zvinhu zvinohlisa. Manje zvinonetsa kuti uchipindira nyaya dzavanhu, asi ari kubvuma ake kuti chi akakanganisa, unodoshaya kana strength yekuti unotangira upapi. Guys, regai tipinde munyaya yedu inotevera. I think tisati tapinda munyaya yedu inotevera, ndanga ndida kungokukurudzirai kuti pane mavidhio 2 andakaita. The last video ndichaisa somewhere up. Anditika pane video yemudzimai aiti murume wake akachita, aka-approacha girlfriend. It did not end well. Beduweka ndokumbira kuti kana musina kuona video iyoyo ndokumbira kuti muione, because ndoziva kuti ndakaiposta musi weFriday and vazhinji manga madoenda kuholiday. Saka I need us to catch up. Regai tipinde munyaya inotevera. Pane nyaya yandaverenga inosiririsa chaizvo yakatumba. Regai ndiiverenge muiwe. Makadii tete, ini nyaya yangu ndinotoshape kutangira ndichinyora kudai misodzi yakazara mumatama, yakati rebei. Tichatraya kunyora muzvidimbu-dimbu. Ndiri musikana nemakore 24 ekubereka. Amai vakashaya ndiri grade 1. Baba vakaroora mumwe mukadzi ndokuenda kumhiri kwamakungwa. Ndichitsanangurirwa nyaya nambuya vangu, vanoti amai pavakaona kuti vave pamuviri pangu, pavakati vanoudza muridzi wenhumbu anova baba vangu, vakasvikotambirwa neshoko rekuti mukomana ainge atoenda kunze kwenyika kunoita zvedzidzo dzake. Asi amai nababa vemukomana vanova ivo mbuya nasekuru vangu vakabereka baba vangu vakaramba iri nhumbu, vachiti nhumbu haisi yepano. Amai vangu vakakandirwa bhegi panze. Kubva ipapo vakabva vangotsindidza kuti handidi kuzoona mwana wangu nerimwe ramazuva achizoenda kumba kwababa vake zvakare. Fast forward, she started doing her own life. She gave birth to me, found a high-paying job. Few years down the line, she got promoted kubasa, ndokupiwa mota. Pasine wiki amai vangu vakangobva kubasa vachiti musoro ndarohwa nechandisingaoni, ndiye Sarai, ndokushaya ndiine 6 years. Kubva ipapo ndakatanga kuchengetwa nagogo vanova mbuya vaamai vangu, great grandmother. Upenyu hwaingofamba tete ndina mbuya vangu dzamara ndava grade 3
vanhu vekwababa vanova ambuya nasekuru vekumbodzinga amai vangu vakazouya vachiti vanoda kuona mwana wemwana wavo. Ambuya vangu zvakavashamisa asi havana kuda kuramba. Kubva grade 3 ipapo baba vangu pitched in, vaibhadhara mafees, books, school trips, etc. Life was okay. Fast forward to grade 7 after my dad finally spoke kuti vaida kunditora vondiisa pamapepa avo ndigoendawo kunze kwenyika. Once I turn 15 ndipo pakatanga hondo yese. Handina kunge ndaita mention kuti mumhuri mababa i4 ivo baba vachiteerwa nemasisters avo 3 vanova ana tete vangu. 2 of vakuru, they are around 40 something, not married, and the last girl is married. Semunhu anga akupota achiendawo kumaholidays kwagogo amai vababa. Rimwe zuva vakafuma vachiti tiende kuna vamwe mbuya vanoita zvechivanhu kunoshandirwa nekuti vaida kuti vana vavo vasikana 2 ava varoorwe. Takamuka kugadzirira ndokuenda. Takasvika vakapiwa mishonga vakapiwa. Ini ndokunzi chimbobuda 2 minutes. Handina kuramba. Unongozivawo kana uri mwana hapana chakamboya mupfungwa dzangu ko ndaizivei kuti shasha yasara ikakumbirira ini mushonga. Fast forward tadzokera kumba. Ambuya vakanditi ndigare pasi vanditemere nyora kuti dambudziko rangu rekutemwa nemusoro ripere. Handina kupikisana nazvo. Ndaiti kupona tete. Vakanditemera nyora mumasaidi memusoro, pamhanza, pachest, pawest, kuseri. Ndaiti kupona. Ndopakatanga zvinhu zvese kuwira mudondo. My whole life from form 1 ndakatangira kudzikira kuchikoro. Vakatanga kundiabuse physically and emotionally ambuya. Asi ndaishaya kuti ndaingoti kutsiurwa semwana. Ndakazopedza high school handina kubuda zvakanaka. Ndokutaura nababa vakati vanondiitisa course. Ndakamira kuti vazonditora asi hazvina kuitika. Life yakatanga kundiomera ndichiona vamwe vangu vachiendera mberi. Chese chandaizama kubata zvairamba. Ndakaita pfungwa yekunonyorera maths nescience. Hapana akandibatsira semunhu aigara nambuya vekusaidi kwaamai. Ambuya vangu vainge vatochemberawo vasina kana pekubata. Taingotsanzadzira tiri vaviri. Dzamara vazorwarisawo neage. Ndikamapepa ndiri ndega. Kusimudza, kunogezesa, kuvachinja madhaipa nekuti vana vavo vaishandira kunze kweHarare. Saka vaitawo vachiuya pano neapa. Ndichiti ndikakumbira help side kwababa vaingoti hatui ikoko. Ndaishaya kuti chaiva chii chaitika kuti vandiseme kudaro. Chii asi mhinduro yainge isipo. Kudzamura mbuya vangu vazoshaya tete nanhasi ndinorwadziwa. Ndivo vaiva amai nababa vangu zvese. Ambuya vangu vakandirera kubva ndinambwiri nhumbu. Rest in peace gogo. Tete ndakatanga kuona kuti no man zvakuitika mulife mangu hazvisi normal. 6 years ndakagara pasina chiri kufamba. Ndikada kutengesa hazvibudi. Ndikada kuti ningi ndibatsirawo hapana aibvuma. Dzamara ndatoti regai ndiende kunobatsirwa. Kwese kwandinoenda ambuya amai vababa ndivo vanobata. Zvinonzi nyora dzavakandiisa dzaisava dzemusoro asi mhepo huru yavakandisairira yekuti ndisava munhu mulife, ndishaye chekubata, ndisaroorwa, ndisawana kana ani nani zvake anoda kundibatsira kuyambuka. Ende zveshuwa tete ndikukutaurirai kuti there are always promises even from my own father. Ana tete chaivo vanombotoda kukutora woita continue nezvidzidzo wozongoti zi. Ndikakumbira munhu chaiye kuti anditsvakire basa hazvibudi tete. Mhepo yacho haitodi. Vanoda kuti ndiite rombe ndichidzungaira asi handizivi kuti chii chandakavatadzira. Vanhu vanoti chinyora ihotspot yemuroyi. Mumwe musi ndiri munzira kuenda kumasvingo kuti ndinobvisa nyora dziya nevamwe mbuya vanopinda postori yezviratidzo dzavapostori. Mbuya vaya from Norway, she just called me out of nowhere. Ndakashamisika. Ndakasvika kumasvingo kuya zveshuwa. Nyora dziya dzikadzurwa. Ndakarwadziwa neprocess yacho. Asi ndaida kupona. Just after they removed those things from my body, life started moving smoothly a bit for a few months. Baba vakazouya kubva mhiri kwamakungwa last year October. Ndikati ndinovaonawo, handizivi kuti ambuya ava vakazvona sei kuti handisisina nyora dzavakandiisa. Vakanditsvagira nyaya, vakanditi pawabva pano ndashaya $10 yangu. Ndakatukwa zvekuti tete ndega ndakashaya kuti ndatadzei. She sent me a lot of voice notes mocking me and my family, calling us names, saying we are poor, and she was kind of threatening me. After I told her ndakuudza baba
kuti this is how you've been treating me my entire life. Ndakavaudza, vakandiudza kuti inini ndakapenga kudarika chembere dzese dzemuno munharaunda. Ndoziva zvandoita haufe wandigona. Ndakashaya hangu kuti zvinorevei, but ndakangosiyana nazvo. Few months down the line, a friend called me to SA. Akandini ndimbogara naye ndichitsvaga mabasa. Asi things got worse again. I got baptized, say, found a church, found Christ, and through revelations, I found out that my grandmother is still attacking me. Through prophecies, I found out kuti vari kutoramba vachisunga upenyu hwangu tete. Ndinonzwa kurwadziwa. I'm still new in faith. I've been praying and fasting. I don't skip church, all thanks to my boyfriend who's God-fearing, who pushed me to God. Handizvione semunhu pavamwe. I don't see my purpose in life. I genuinely feel like a charity case, like a burden. I'm 24 and have nothing going on with my life. Baba vakatoiswa zimhepo kuti vasandibatsire zvakare. It's so heartbreaking nekuti handina kwekuchemera vedwe. Ndakafunga kuenda kuCanada kunoita hangu ke. Ndikatanga kuita Allison yangu ndiri mumba, asi anondibatsira hapana tete. Hama dzese hapana anondibatsira. Wese wandawana ndikakumbira basa, they end up not responding. Dzimwe nguva ndinofunga kusiya mukomana wangu nekuti ndakamutarisa. Ndinonzwa tsitsi kuti ndiye ari kundijega mukati melife. Izvezvi I feel like a burden. Anotaura hake kuti ari kuda kundiroora. He introduced me to his family. But deep down, I'm always thinking that I want to be someone in life too. Already he's struggling. I want to be able to bring something to the table. Dzimwe nguva pfungwa yekuzviuraya inombobata nekuti dzimwe nguva ndee ndichingoti ndiri chiwo zvangu. Dzimwe nguva ndoshaya kana dola rekutenga roll on. Ndinomboita mwedzi kuSouth Africa, then mwedzi kuZim ndichitsvaga mabasa. Nenyaya yemadays ndodzokera ndichitsvaga the other side. Izvezvi tete ndaneta nekukumbira vanhu help, cause ndoziva mhepo yandakasaidzirwa kuti pashaye anondibatsirawo. Therefore ndanyora tsamba yangu kuti ndikuudzewo zviri mumwoyo mangu. Kana pakazoitwa nemweya waMwari anoda kundibatsirawo kunoshandirwa. And obviously I've been praying myself, but you know, to overcome some obstacles in life, there should be a higher power. Nekuti wegawo zvikundi. Kana paine anozivawo maagents ari kubatsira caregivers vachizoda mari yavo later tete. Kana anoda kundibatsirawo nebasa, upenyu hwangu hwakandiomera. Sometimes ndoita suicidal thoughts, but I've vanagogo were also looking up to me nekuti hatiwani hedu zvakanyanya kumba. In SA, I'll be in Midrand. In Zim, I'll be in Harare. Namba dzangu idzo. Thank you so much kune vachabetsera. Pane paati akanzi chibuda mumba, ndokubva abuda. Gogo ndokusara vakaita zvavakaita vakapiwa mushonga wekuti vanotemera mwana nyora. Ndoda kubvunza imi vanhu vanoita zvekushandira vamwe. Saka kana munhu akatouya achiti ndoda kukuvadza mwana uyu, munomupa mushonga here? Ndo pane mubvunzo wangu. Ndoda kubvunza ini kuti vanhu vanoshandira pane code of conduct here. Do you guys have a code of conduct? Kana kuti anyone akangwa achiti ndoda kukuvadza munomupa. Uya akada kukuvadza akauya achida kukuvadza munomupa. Do you guys have a code of conduct? Kuti izvi yatiita izvi toita. Zvakafanira kuti kudhara kwaingonzi kuonda hakwendi vakadzi nevana. Tingagwa tikadiba tikuonda hakwendi vakadzi nevana. Saka ndiri kubvunza kuti kana munhu akatouya nechizukuru, mototi chizukuru chicha ndidi kuti chibudirire muupenyu ndipe mushonga, munotomupa here? Pane code of conduct here? Kana kuti hakuna chakanaka? Ingori nxavanxoza yoga yoga. Anenge angoya munongofadza mutengi, anenge angouya akati ari kuda kubatsigwa, ada kukuvadza munomupa mushonga. Uyu wakauya ndoda kukuvadza karusvava munomupa mushonga. Hapana code of conduct. That's what I'm getting. Regai tipinde munyaya inotevera. Please hai tete, ini ndiri murume, ndiri muimbi ari kusimukirawo in Zimbabwe, but ndinorarama neurema. Ndinotoitawo tumashows apo neapo, but mari inenge ichidiwa kumastudio netransport ndiyo inonyanyo ndidzosera kumashure. Saka last year muna June, pane murume akanditanga pafoni. Murume uyu ndichamuti John. Saka ndakatanga kutaura naye ndichiti pamwe angandibatsira music industry. Muna June ndo mwedzi wandakaberekwa. John akabva aona status yangu. Ndobva auya kuinbox akati aida kuzonditumira mari yekutenga keke. Handina kuramba. John akati mari aizotumira paweekend. Ndanga ndakangamwa John anoshanda pane imwe radio station nemukurumbira muZimbabwe. Chakazondishambisa, John akandisendera message akati, "Hai, ini ndakatoti muri sei?" Akati, "Wadii?" Wati muri sei tete? Ndakamuti ndoti dedi pakuti kudii, ndipo paakatanga
kundinyenga. Ini zvakandishambisa kuti how come murume kupfimba umwe murume. Ndakabva ndaramba zvese zvaida. Ndikamuudza kuti ini nditoriwo murume, ndine mwana. Ndobva ati ukangobvuma kudanana neni, unobva watoenda pamberi in music. But ini ndiri munhu anotya Mwari. I know kuti kuita chingochani zvinhu zvakaipa. Ndopa ndakabva ndamira kutaura naye. Saka dhise akaona status yangu, then ndobva aisa tuma emoji kuinbox. Ndakabva ndamuti kana uchida kutaura neni ngatitaure nyaya dzemusic chete, kwete zvechingochani. John akatanga kundituka, achinditukira nezveurema hwangu. Hapana chaakasiya tete. John akabva ati kana ukaramba kudanana neni haufi wakarira paredhiyo. Ende ndiri kutoona kuti mamwe ma-upcoming artist ese anoita ma-interview paredhiyo naJohn anenge atangarara nawo. So this is my message to all upcoming artists. Musaitiswa izvozvo nekuda kwekuita mbiri. Ende ini I know one day ndichaona munhu anondisponsor music. Guys, ndoda kubvunza kuti kana munhu ukaona munhu anenge akaremara, why would you insult that person? Tuka munhu uchimudzira urema hwake. Ndogara ndichizvitaura inini, regai ndikupe example yangu yekuti inini for the past how many decades I've been born. Ndinotozvitarisa pamira ndotoziva kuti maziso angu akaita so, muromo wangu akaita so, mhino wangu akaita so, guma rangu rakaita so. Munofunga here kuti pane chamuchava muchindituka nacho muchiti ziguma, kuita sekuti inini everyday pandobvisa wigi handione ziguma rangu. Ende handina kuzvisika. Handiti. Saka ndo zvaangufanana nemunhu ane urema. For the past I don't know how many years ari mupenyu, haazivi kuti akaremara pai. Saka munofunga kuti kumutuka kuita sei? Ndiri kutoona kuti iye John iyeyo aidomutuka because anga anyara. Ungada kuita kunyenga umwe murume. KuZimbabwe zvechingochani zvadovapo, vamwe varume vakuda kupfeka madhiresi. Munoda kupfekedzwa madhiresi ini? Alright. Guys, sorry zvenyu nhasika. It's just another day. My story goes like this. Please hide ID as I want to hear my views and get help from others. I was married to a South African lady mugore 2008. 2 years later, our first bonds aiva ma-twins boys. Takagara tete asina mukadzi uyu pakatanga kuita ma-misunderstandings. Handisina kunzwisisa. All to find out that she was cheating with different men. Ndofunga akaita ma-boyfriends anokwana 10. Asi nguva yake refu ma-relationship ake, it was 2 weeks forambana. Oita move on pane umwe. Zvinhu izvi zvakaitwa kwenguva yakati rebei. Asi takazodzokerana zvakare. Tikaita futi umwe mwana mugore ra2015. To make our kids 3. After that she gave birth. After she gave birth akatanga zvemabasa ake. Ndakashingira semunhu aida vana vake. Until 2019. I gave up. 2020, during COVID, I met umwe musikana wekuZim. I fell in love with her. Fast forward, ndakadana neuyu wekuZim kusvika ndamuroora. Ndakamuudza kuti ndine vana, and she didn't have a problem about it. Nguva yakafamba tete kusvika tadecide neumwe wangu to go and stay in Zim. That was 2023 February. Ndakauya kuZimbabwe and umwe wangu akazotevera muri muna April. Chiri kunetsa tete umwe wangu uyu pakufambidzana kwedu haana kumbobvera aita pamviri. Saka munoziva nyaya yavamwene nevemuroora yakatanga kunetsa. Amai vemudzimai wangu vakatanga kutambira mari yaibva kuna ex yemudzimai wangu achitotumira mari kuZimbabwe since zvaive zvisina kumira mushe kwatiri. I didn't know kuti ndaitodya mari yeumwe murume. Zvadaro mumba medu taingogara metsana ndichibata mameseji kubva kuna amai vemudzimai begging her to leave the marriage and go back kuna ex wake. Zvadaro nguva yaifamba tete kusvika vakazotumira mari kuti mudzimai wangu aende kumba kwavo muno muZimbabwe sezvo ivo vachigara kuSouth Africa. Pakaita gore mukadzi wangu achiita zvekutiza kumba kwavo kuti auye kuzondiona. On the other hand, mai vake vaiziva kuti takarambana. Zvese izvi vaiitira kuti ex wake vakwanise kudzokerana. Zvadaro tete munhu akagara kusvika azofona rimwe zuva achiti ndaneta nekusenzeswa namai vangu. Ndave kuda kudzoka kumba. Sure, handina kuita wekutumira mari. Ndakaenda kunomutora ndega pachangu. Takadzoka tikagara zvakadaro. Hapana kutora nguva I found out kuti umwe wangu ainge aine pamveri. Mumba medu makava nemufaro. Mwana chaive chinhu chatainge tichida zvisingaiti. Ine umwe wangu little did I know kuti the pregnancy wasn't mine. Mimba yakazorwadzwa pamwedzi wechi7. Pakuverenga kwangu ndakamhanya shuwa kuti umwe wangu awane rubatsiro kuhospital, only to find out kuti nguva yakange yakwana kuti mwana anga atova Joe. Akabatsirwa nemwana tikava nemufaro, asi ndaive nemubvunzo. Mwedzi yaisapindirana. Takagara ndichiita zvese zvinodiwa pamwana, asi mai vangu vakaramba vachida kuziva kuti zvainge zvafamba sei. Chokwadi chakazobuda musi wekuti ex
akatumira mameseji kuna mai vangu emafambiro akaita nemudzimai wangu, asi mukadzi akaramba akamira pakuti mwana ndewangu. Mai vangu vakaramba vachibvunzurudza kusvika azotaura chokwadi kuti mwana ndewani. Zvadaro she begged for mercy kwandiri day and night for a month. Ndaisakwanisa kumudzinga sezvo mwana aiva mucheche, sezvo panga paine kabond with the child, so I decided to forgive her. After I forgave her, pakasvika nguva yekuti mai vake vaida kuona mwana, akadzokera kuSouth. Kutaura kuno, it's been a year ariko. She doesn't want me to move on. Anochengera day and night. We do video calls almost every day. Mwana adova negore ne4 months. Nyaya iri pakuti I'm telling her chidzoka kumba ari kutaura ngano. Inu hangu deep down I love her for real. Ndingava ndiri normal here tete. Kana kuti ndini ndiri kutopenga. Please help me. Achokwadi. Zvakaoma. Mukoma ari kubvunza kuti vari normal here because vanonyatsoziva kuti mwana haasi wavo, ende ndikuona kuti influence yamama ndiyo yakanyanya. Mama ndiyo vasingadi mukwasha vaiti bodo. Iwe zvede watsvaka chiumo murume. Kahle vaitoti vaitogashira mari kubva kuna X. Pane ma-toxic mothers. Handizi kuti vai-toxic reka kuti ndi imene-mene. Vabona lo limene-mene likamama. She's emene-mene. Ndo zvandingangotaura. Saka handizi kuti mukoma imi munofunga kuti alright, ingadai kwa kuri kunzi musikana ari kuti I'm sorry ndakakanganisa ndakakunzira mwana zvopera zvakadaro pasina influence yemaparents. Aiwa taitoti kuda pamwe. Asi dambudziko ndere kuti mukomana haadiwi namama. Sezvo mukomana asingadiwi namama Zala, hatizivi kuti what is Mama Zala doing? Handi ndo vaitumira mari vaipiwa mari naX. Kokana Mama Zala vari vakadosanganisa musikana atogara kuSouth Africa nemurume wake. Tinoziva sei. Ende musikana ese achichengera kuti iwe haufaniri kuita musikana, you're not supposed to move on. Okay, it's fine. Chiuya kwandiri, you don't want. Saka anode handizivi comment section ingoseya macomments guys ka zvaitika ndezvekuti makuseni ndauya panapa kubva na7 kusvika na11 12 kamera yangu yakadzima ichiramba kulaita, ndikachaja ndikadi zvese zvaramba. Yazongoita waenda tonamata kuti Mwari ndiite sei, because ndo kamera ine autofocus yekuti haiblay. Makamera anoda munhu anenge ari kumasure, but this one I can record alone. Saka ndo yandoshandisa. Saka zvatora forever kuti ndigone kurecord. But before we go, last week I received a message from a lady. Mwana angachiti tiri kutsvakawo help. Baba vedu vanogara kuUK, iwe vanogara kuUK. Then hanzi papa nabamukuru here vanga vari kuZimbabwe, saka vakazoshaika. Saka takaomerwa nekuti ava vari ikoko, but vanga vachishuwira kuuya maybe ibreadwinner and all. But akazoti kwai takazowana help. Zvangondirangaridza guys kuti you know what, munoziva kuti life is not predictable. I know kuti most of you guys, you don't like to hear this, but the reality and the fact is, in the end, vanhu vose imi vari kudiaspora ndimi mabreadwinners. For us to avoid this GoFundMe trend, ngatingove vanhu vakarongeka. Hanzi, it is the permanence, the sense of permanence kuti established since 1985. I've been here for the past 40 something years. Established since 1960. And it feels very normal for you to wake up and sleep each and every day. But panema unforeseen circumstances, especially for you guys vari kudiaspora, because ndimi ma breadwinners. Mune ma responsibilities akawandisa. Mune mutoro yakawanda. Mune ma responsibilities akawanda. Ende munonyatsoziva kuti should anything happen kumusha, aiwa vanhu vanotora phone vachikufonerai because they expect you to help. And we don't want to be known for GoFundMe. I remember this at the time bandandiri kuGeorge taitaura nemurungu. This girl was doing my nails. Akanditi taitaura nyaya dzemafamilies endo, saka tichingotaura nyaya ndo pakanditi kosei imi black people muchidaro. Why do black people muchiexpecta kubatsigwa and all? Because isusu tiri mapolice and all. Ndikatoti girl, nyaya dzedu dzakadosiyana because imi vanasekuru wenyu vakauya vakatapa pfuma vakadii, and you guys are established. Hamuna ma black tax and all. Isusu tiri vanhu vatema. Umuntu ngumuntu ngabantu. We are actually different. Titori vanhu vari different. Unoziva kuti kauri murungu, mai mwana makambona murungu achienda kumba, anoenda nechampagne, anoenda nechocolate. I'm going to see my mother. Iwewe paunoenda kumba unoenda nei? Unoenda nechangani bhegi rakazara kuti ta. Uchisvika kumba unosvika uchiudzonza hapana chakati hapana chakati. That's the same case should anything happen to people vanhu vari kuZimbabwe back home. Handi munozviziva izvozvo. Should anything happen, vanofonera imimi. Saka ndadzoka kwamuri nichingokhon'oselai kuti guys ngatiregei kuva vanhu vekuzikanwa nenyaya yekuti maGoFundMe. Handiti ingoklikikawo link upiwe quotation, ungova munhu akarongekawo, uye munhu ane policy, life policy, uye munhu ane policy yechakati chakati, uye munhu anongoriwo needucation fund yevana. Should anything happen, because we are not here forever, whether we like it or not, in the end there is only one way out.
tichabuda tese one way out. Handinoziva. Saka ngatigadzirirei kuti tirege kuva vanhu vekuti sekuru vangu mai vangu vashaya zvinondodive makudokumbira motocreatigwa mawhatsapp group kuma-UK ikoko muchikumbirirwa madonations kuti munhu akwire ndege ainde kunoviga. Ngative vanhu vakarongeka. Ndokumbira kuti muti disturb us. Piwai maquotation diaspora insurance. This week I'm on your case. And I'm going to remind you, pane makati tashori bitima pane mukadzi mwanogara achingotinesa ndichakunetsa muri muzvitime mumakateerera muchienda kubasa. Nema students ekuPoland, muri kuona Poland zviri kuitika kuPoland. Ndoziva kuti munoshanda ende dzimwe unoziva kuti quotation yako inenge iri 10 pounds pamwedzi. Haisitomborika namari yekunzi kwa chichi. Handiti tingova vanhu vakarongeka so. Ndanamborega kutaura nambokuzorodzai but this week chataura nezvazvo kusvika maita something. Handiti ndichasiya link mucomment section uko. Vanhu mubaye link mupiwe quotation. At least get a quotation. Uti mari. Show interest. Pazvinhu zvakadai kwete kuzoyeuka bako mvura yanaya. Alright. Guys, sokuti nene kuna chirongwa kwamaita ndichadzoka zvekare ndati tiite short because zuva ratovira tisati taposta. Tichadzoka mangwana nyaya dzenyu dziripo dzakawanda. Don't lose hope. Kana nyaya dzenyu dzisina kuverengewa. Zivai kuti tikuya. KuFacebook uku muri kuright here, kuTikTok muri sei guys Mother's Day zvakare yaita ichiswedera. Vanhu vakawanda vari kuya vachibvunza. Ndokumbura kuti vanhu vari kuTikTok musanditumira message muinbox because my response time is slow. Asi tumirai message apa. Muingwai. Mother's Day handiti tose tiende ikoko tinofara. Tokutendai nepatience dzenyu dzamatiratidza nerudo rwamunotiratidza zuva nezuva. Mwari vakuitire zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Ndatenda.